Sagano, not the lead, Chinoti, Tirivanu, Amachete, Chinoti, Pakutunga Mirida, Vanu, Vano Panopu, Amkana, Yaguzi, Tunga Mirida, Saiso, slogan, Yadu, a lead, Iron Ziranu, Tese, Neguti, Pasina Mumu, Apanano Panisakutunga Mirida Mumu, Kanakutunga Mirida. Chikuru chatinokoshesa tiri kubatora lead ndechekuti vanhu vari munharaunda yega yega vanofanirwa kuzvitungamirira kubva 1980 munzvimbo dzakasiyana siyana vanhu vanogara vachienda kunovhota vachivhotera vanhu vavasingazive vachivhotera vanhu vanouya towards maelections apera voenda saka isu sebatora lead mukaona kwese kwatapira baba takachibeka shuwa kuti kandidheti remo rinogaramo saizvozvo Edwin Million wamuri kuona anapa anogara muno muglenview south anosevenza paseri pemastore up ndiye anoziva matambudziko ari muno muglenview south munhu wamunogona kunogogodzera pagedhi pake kuti nhai honorable takakuvhoterai kwapaya pamakati promisa kuti muchaona kuti kwaita quality education ko zvaisipo quality education yacho ko mari yeconstituency development fund yamakapiwa kuparliament yakashandei zvinosiririsa zvinonyadzisa kuti kubva 2000 Glenview South constituency yaiva iri mumaoko meMDC but there has been no development kana musingazive paevery 5 years dzamunovhota maMP vanopiwa mari inonzi constituency development makambonzwa here kuti MP wenyu paakapiwa mari iyoyo akaishandisei pane chinhu chimwe chete here chamunoziva chakashanda mari iyoyo hapana nekuti munovhotera vanhu vari kubva kwavari kubva vakapiwa mari iyoyo yeconstituency development vari kuenda kunodya nemasmall house avo nemhuri dzavo ivi hamuzvizive nekuti hamuna kupiwa dzidziso iyoyo chati kutanja kutsimbikidza apa ndechekuti mukavhotera Edwin Million achaseta up inonzi constituency development committee inenge ine vanhu vari committed to developing Glenview South ndo watinoti hutungamiriri kwete hutungamiriri hwemaslogan vanga vaonesa hati paisite nguva tiita zvemaslogan nekuti donzvo redu ratiri kumhanya naro nderekudhevhelopa nyika yedu taane makore 37 nyika yedu ichidzokera kumashure isingaende mberi nekuti tinokoshesa matishet panguva yeelection tikukoshesa kutengerwa doro tikukoshesa kupihwa rice tisingakoshesi development munzvimbo dzatinogara ndanzwa tsitsi nchiona vakadzi vari kuzvibhorani vachiita kudhaya mvura mukore uno muna 2019 kudhaya mvura mudhorobha zvinhu zvinonyadzisa zvinhu zvinonyadzisa zvikuru endinokukurudzirai mese muri pano munotsvaga makanzura enyu muvaudzo tinobhadhara marets tiri kuda mvura inobuda pamatepu edu ndizvo zvatakakuvhoterai kana miriyoni achinge akunda mamuvhote rapinda kupariamendi ngaye achatanga kunotsimudza mukati meparliamendi iright to water right to water is a constitutional provision it is a fundamental human right hatidi marepeat episodes etyphoid marepeat episodes ekolera nekuti toramba tivhotera vanhu vasina kurongeka ngatigondei kugara upenyu hwedu tiine hutano makliniki edu aine mushonga kuzvikora kwedu vana vachidzidza zvemhando yepamusoro kuti kana vachinge vapedza kudzidza vazogona kukuchengetai nevana vavo saka nhasi uno ndauya ini semutungamiriri welead ndichikumbira vanhu vemuglenview south kuti muvhoterawo Edwin Million tibhozama zvimwe zvinhu zvitsva zvekuvhotera munhu watinoziva paanogara patichazogona kunomubvunza kuti waapapi pane zvinhu zvawakatipromisa ndinotenda.